Mangwanani akanaka vana vegwaro rechipiri. Nhasi tiri kudzidza pamusoro pekushandisa karenda. Kushandisa karenda. Nechirungu munoti kalenda, kuchishona tinoti karenda, tunoisa R. Okay. Makatarisa pamakarenda. Ndoda kuti muzotarisa pamakarenda mbaimbai ndichakutaurirai. Tichatarisa zvinhu zvakasiyana siyana nokuti muZimbabwe Agatha azvina basa nekuti urikoko kuMozambique. Asi tichangotarisa mazuva ndiwatiri kutarisa panapa kunyangwe maholiday edu akasiyana. Asi tiri kuda kutarisa karenda tichishandisa mwedzi yegore. Saka hazvina basa kuti karenda yacho iri kupi. Okay, saka muZimbabwe muchaona kuti pane mazuva makuru, mazuva akakosha, mazuva anorangarirwa munyika yedu ino yeZimbabwe. Ndeapi mazuva aya anorangarirwa, anokosheswa ekuti munhu wese anofanirwa kuti aziva kuti iri zuva iri rakakosha munyika medu. Ndeapi mazuva iyayo? Tiri kuti maimportant dates muZimbabwe, pane maimportant occasions anorangarirwa munyika yedu munomu. Mamwe acho anotoitwa mazororo ekuti vanhu vaende kumabasa. Ndeapi? Akaita seapi? Anonzi chii mazuva iyayo? Anofanirwa kucherechedzwa nemunhu wese muZimbabwe. Ndeapi? Ndiana ngandudze. Hamuzivi mazuva ekisimusi imi? Christmas? Kuti munhu wese anotopemberera kuzvarwa kwaJesu. Ndeapi musi wechingani uyo? Izuva ripi iroro rinopembererwa kisimusi? Musatarise henyu pakarenda, ndichakuudzai kana ndakuda kuti mushandise karenda. Ndeupi musi unopembererwa kisimusi? Christmas tinoiti kisimusi. Ndeupi? Ndiri kuda date first. Musi wani? 25. 25 ani? 25 ani, Iman? December. Ne December nechishona tinomuti ani? Agatha freeze up. Tinomuti ani December nechishona? Yes, so 25 zvita ndipo panoitwa kisimusi. Nderipi rimwe zororo zvakare ramunoziva? Nderipi rimwe zororo? Ini ndakupai rangu rekisimusi, ndakuda kunzwa kwamuri. Yesi Imani? New Year. New Year tunoiti chinechishona? New Year tunoiti New Year nechishona? Tunoiti chinayagadzi. Goredza. Tunoti goredza kana kuti gore idza. Tunoti chi? Gore idza. Ngatiteitese? Goredza. Rinoitwa musi upi? Gore idza. Rinoitwa musi upi? Gore idza tinoriwana musi mandira.
Eh, Agatha, taurisa tinzwe. Agatha. One dira. Eh, one dira was in Wagaiman. Eh, ndira ndiani nechirungu. Iman. Fenway. Eh, I will go see what shall be ja. Koi mwe food. Azaga wandisa, mazorora aka wandisa, singaiti imani funga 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 ton. De happy man. Yes, iman. Independence Day. Eh, hey, nechirungu tinoiti chi zuva ratakawana kuzvitonga. Zuva ratakawana kuzvitonga. Anditi kuzvitonga isusu vanhu vatema. Ndizvo zvazviri kureva kwete kutongwa nevachena varungu. Eh, hey, nderipi iroro zuva rekuzvitonga. Agatha. Agatha. All right, Agatha, kufunga imani. 18 April. Eh, hey, anzi na imani 18 April. April ndiani nechishona. April mwedzi wechina anditi ndira tarisai zvigunwe zvangu ndira kukadzi kurume kubvumi ndiani esiman kubvumi ehe. So tikaiwana nyika takawana kuzvitonga musi wa 18 kubvumbi. 18 kubvumbi. Ko chimwe chifut akawandisa. Eh, yesaga. Easter. Eh, tine Easter zvakare inonzi Pasika nechishona. Pasika. Muchishona. Inaitwa rini? Iya, ina date rakanyatsonzi ndiro iri asi mwedzi wacho ndeupi? Zvinoenderana, zvinongochinja chinja zuva racho. Mwedzi wacho ndeupi watinoita Easter iwoyo? Kana kuti mwedzi ipi inowanzoshandiswa kuita Easter? Ita inowanzowanikwa muna kurume kana kuti kupera kwakurume kana kuti muna kubvumbi. Kutanga kwakubvumbi ndipo panowanzoitwa Easter. Chimwe chifuti imani ndezvipi zvataimboita kuchikoro kusati kwane COVID. Zvataita kuchikoro pane zuva rataipemberera tiri muhall. Vanhu vakapfeka mazembe dzemazambia. Inonzi chiiyoyo? Vanhu nyika dzese even Agatha ikoko kuMozambique vanhu vanotorangarira zuva iroro rinonzi chii? Vana vechikoro vanoenda kuchikoro vakapfeka hembe dzezambia. Kana kuti vakapfeka zvimwe zvinhu so zvinenge ngundu kana kuti zvinenge mabhechu zvekutamba nazvo inonzi chii? Yes, man. Africa Day. Inonzi Africa Day. Zuva rinorangarirwa nevana vese vemuAfrica. Ndosangana nganchiti Agatha ichero ikoko vanorangarira nekuti Mozambique iri muAfrica, Zimbabwe iri muAfrica, Nigeria muAfrica, South Africa, Zambia, vana Tanzania, vana Kenya, vese vavo ndevemuAfrica.
anditi. So izuva rekurangarira vana vese vechi vemuAfrica. Musi wechingani iwoyo. Unoitwa rini Africa iyo? Ah. Yes, Imani. 25. 25 ani. Taura nechirungu tinzwe tozoisa kuchishona. 25 ani. Twenty-five May. Takati May anonzani ane mazita maviri andaka kupai. Ndiyo gamwedzi une mazita maviri andaka kupai. Rimwe racho rinotanga na B, rimwe racho rinotanga na C. Yes, Agatha. Bandwe. 25 bandwe. Kana kuti chi kana bandwa anonzani rimwe zita chivabvu. Anditi kwasara rimwe futi riri muna chivabvu imomo. Imomo muna bandwe. Mune imwe zvakare, mune rimwe zvakare zororo imomo. Izororo ripi? Rinowanika musi wa 1 bandwe. Musi wa 1 chivabvu. Tinenge tichipemberera chii rinonzi chii zororo iroro. Rinonzi nechirungu Workers Day kana kuti zuva revashandi. Zuva revashandi. Ndinovimba tabata bata zvimwe zvakati wandei pamusoro pemazuva anokosheswa munyika ino yeZimbabwe. Ndakuda kuti mubate mapenzura enyu. Ndirikuda kuti muchibata makarenda ayai. Makarenda noti kalenda. Makarenda amuinawo motora mapenzura enyu. Ndirikuda kuti tiite zvatirikuita panapa muchitenderedza zuva ratinenge taita sei tataura. Ndinovimba ana mama havasi kuzokutsamwirai kuti maisa madenderedzwa iyayo pamazuva muchaisa. Alright. Chekutanga ndirikuda kuti titarise zuva rekutanga kwegore ndiwani ndira. Gore rino isai denderedzwa pana wani ndira. Denderedzwa seko pana wani ndira pakalenda yako. Ndirikuda kuti munditaurire kuti wakanga uri musi wechingani iwoyo. Matarisa akapana wandira. Mutarise kuti wanga uri musi wechingani gore rino 2020. Wanga uri musi wechingani. Anditi pakarenda murikuona kuti pane ma days aya. Akanyorwa aya kuti Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Saka tarisai kuti musi wa 1 ndira wanga uri musi wechingani. Tarisai pamusoro ipapo pakanyorwa mazuva apo wanga uri musi wechingani. Imani uri kupaona here? Alright, Imani wanga uri musi wechingani? Wednesday. Wednesday nechishona, tukuda chishona. Wednesday inonzi chine chishona. Inonzi musi wechingani, Agatha? Chitatu. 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 Musi wechingani, Imani? Chitatu. Takuda kutarisa. Tinopemberera kuwana kuzvitonga kwenyika yedu yeZimbabwe musi wa 18 kubvumbi
tambotaura nezvazvo 18 kubvumbi ndipo patinopemberera kuzvitonga munyika yedu yeZimbabwe gore rino 18 kubvumbi unenge uri musi wechingani 18 kubvumbi tarisa pana May utarise kuti musi wa 18 wanga uri musi wechingani nokuti wakatopfuura uyu wanga uri musi wechingani April utukutasa April sorry April April ndiye kubvumbi nechitona wanga uri musi wechingani Imani watarisa here tarisa pana April utarisa musi wa 18 Wanga uri musi wechingani. Agatha inde yakwe. Alright, Imani. Saturday. Nechishona. Wagona chaizvo kuti Saturday nechishona tinoti chii Saturday. Unonzi chii musi weSaturday. Mugovera. Nyorai pasi kuti mugovera. Itai muchinyora mazuva yayo pasi kuti musazakanganwa. Nyora kuti mugovera. Onyora chop chop kuti Saturday nechirungu nokuti nguva yedu iri kufamba. Hatizopedzi zvatiri kuita panapa. Mugovera. Tinopemberera zuva revashandi musi wa 1 bandwe tinopemberera zuva revashandi musi wa 1 bandwe gore rino bandwe unenge uri musi we gore rino 1 bandwe unenge uri musi we bandwe ndi May tarisai pana May musi wa 1 May wanga uri musi wechingani Agatha Chishanu. Wanga uri musi wechishanu. Imani chishanu. Friday inonzi chishanu. Tinopemberera kubatana kwenyika dzemu Africa musi wa 25 bandwe. Gore rino 25 bandwe. Wanga uri musi we 25 bandwe. Tarisa 25 bandwe wanga uri musi wechingani Imani wakatarisa kalenda yako here 25 bandwe ndiani bandwe Nechirungu. Imani. Andwe nechirungu imei. Saka tarisa kuti wanga uri musi wechingani. 25. Monday. Nechishona imani. Monday anonzi chii nechishona. China. Aiwa. Muvhuro. Nyorai pasi kuti muvhuro. Muvhuro ndiyo mande. Tinopembe zuva guru rekuyeuka magamba eZimbabwe riri pamavambo omwedzi wanyamavhuvhu. Gore rino zuva remagamba wanga uri musi wechingani ngatitarisei zuva rekuyeuka magamba gore rino rakaitwa muna August musi wa 11
Musuwa 11 August gorerino ndipo pakayeukwa magamba musi wechingani iwoyo. Wanga uri musi wechingani musuwa 11 August. Yes, Agatha. Chipiri. Ewe, wanga uri musuwe chipiri, Iman, Tuesday, inonzi chipiri. Yeku pedzisira, zuvare kisimusi, ndi 25 zvita, tambota urane zvaro, zuvare kisimusi, ndi 25 zvita. Gorerino, zuvare kisimusi, unenge uri musiwe. Zuvare kisimusi, hatisati tasvika mukisimusi, unenge uri musi we. Tarisa 25 December, 25 zvita, Imani 25 zvita, musi wechingani. Chishanu. Yes, wagona, wagona Iman this time wataura nechishona. Wagona chaizvo wabaya dedede mukana. Saka ndichakwisirai zvekunyora maererano nezvatanga tichidzidza pa Google Classroom, but musati maenda ndiri kuda kuti munyore munyore chop chop. Tati musuwe Monday unonzi muvuro, musuwe Tuesday unonzi chipiri, musuwe Wednesday unonzi chitatu, mambo zvinyora kudhara, musuwe Thursday unonzi chi. Wokunzwa Imani. Friday wakutoigona unonzi chishanu, musuwe Saturday tambotaura nezvawo unonzi mugovera. Musiwe Sunday unonzi fondo, unonzi fondo. Anditi saka muvuro chipiri, chitatu, china, chishanu, mugovera nesondo. Move nenguva yakanaka muchinyora basa renyu, tosangana sondo rinouya tichinyora bvunzo. Takusangana mubvunzo svondo rinouya pamusoro pezvese zvatakadzidza mumavhiki matanhatu apfuura. Muverenge zvese zvatakadzidza masvondo matanhatu adarika. Toonana zvakare mapedza kunyora bvunzo. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.